vakomana naNick Mangwana voya vachipembera panapa achikuona kuti vakomana ava incompetence yavanenge vachitekiwa nevanhu pabasa ravanoita vanonyatso kuramba vachiprova on a day to day basis. Panapa vana Nick Mangwana vanoya vachizvipembedza vachiti aiwa they are going to count my-elections ekuEastern Europe uko kuBelarus. Panapa anoda kuti vakomana vagara vanongozikamwa kuti kwese kwavaenda vanongosiya aiwa kune chaos, kune hovyo. Makaona zvakaitika kuNamibia, makaona zvakaitika kuMozambique, Botswana yakazokukutwa nethe wave. But vakomana ava panguva inoyi havazvifarirwa nevanhu. Sana menda mashipambira nyiko kana apodwa subscribe or like on the bell icon. Timina pendo Nick Mangwana mudanyira chiri Belarus. Today is the 2025 Belarusian elections. Zimbabwe, like other countries, is observing these elections. There are 5 presidential candidates participating, including the incumbent President Lukashenko. In the peak, part of the Zimbabwean delegation is seen with Mr. Kapengo, is the head of the Central Election Commission of the Republic of Belarus. Thomas Kwanomudato kopana pana Nick Mangwana chiti aiwa Zimbabwe iriko tikutonawo observe ma-elections iwawo patikuna kuti aiwa vakomana vananga kutongochika vangona panguya pachingotaurwa vakomana veZIC vachingotendera tenderera motozoona kuti chaos kuMozambique yakutosvika zvayo. Panapa toona vakomana vachibuda zvavo muAfrica vachinobudikira kuEastern Europe aiwa kunyika yeBelarus. Imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, and on the bell icon.